Vana Gachange vakomana veZANU-PF vonetsana aiwa nema-activist anovaloya kuna Hakainde Hichilema. Tiona vana Gachange masupporters eZANU vanozikanwa kuti anga ari ma-allies aEdgar Lungu vari kubudisa aiwa zvima-pieces of evidence zvavari vachipresenta vachiti Edgar Lungu aiwa was killed naHakainde Hichilema. Sanda pena mashoko anomudanyorwa panapa munguva ino ndobva subscribe like out on the bell icon. Sanda pena muleta yakabatwa panapa nana Gachange. Tanga tapinda aiwa tinoona a previous headline rinobuda richinyorwa nevakoma inoratidza kuti SABC yabudisa nhau dzekuti Edgar Lungu anga asina intention yekudzokera kuZambia anytime soon, achiti achazodzokera kana Hakainde Hichilema term yake ichinge yapera. Panapa tinozoona this letter, it was dated on the 7th of September 2023. Ichinzi medical review in South Africa. Ichinzi reference is made to letter dated 16 August 2023 on the above subject. I wish to advise that authority has not been granted for you, Your Excellency, to travel to South Africa for medical review. Your Excellency, kindly be advised. Ndo mashoko etsamba anobuda panapa yakasainwa na Deputy Secretary to the Cabinet from the Cabinet's office. Ichinzi Edgar Lungu panguva ino anorambidzwa kuti aende for medical review. Itsamba iri ichipresentwa panapa aiwa nana Gachange. We are not so sure kuti iri authentic here kana kuti ndeyechokwadi kana kuti dzingori propaganda dziri kutenderedzwa panguva ino. Vakomana vacho nemapropaganda avo achiti aiwa mukomana uyu aiwa it was planned, achiti aiwa akakwadziwa naHakainde Hichilema. Kunyange Hakainde Hichilema achionekwa kunzi ndiye akaresurrecta nyika. Panoonekwa kunzi from 2015 to 2021 Zambia was struggling panana Edgar Lungu. Vakomana vainyatsokuzikanwa kuti aiwa vanga vasikadi vanhu vanoopposa and the likes, but panguva ino toona pati yana Hakainde Hichilema yavapo pakutonga kutana the government. Zvinoratidza kuti pane significant change and the rise and changes nedevelopment iri kuitika munyika. But panguva ino kushayika kana kufa kwaita Edgar Lungu kwareza maspeculations zvokuti tikuona kuti paX panapa vanhu vari kukanisa mashoko akasiyana-siyana pamusoro pekufa kwaEdgar Lungu. Pena comment section medu muzimafuro emu kuti pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chit on the bell icon.